Ndingati ndo yaenda mbotaura iya kuti tine mhando mbiri dzeshirikadzi, shirikadzi dzechidiki neshirikadzi dzakura. Hatigoni kurambira munhu zvaanonzwa munyama yake. Nekuti pane zvimwe zvekuti tinozvinyora mubhuku asi munyama hazvinyoreki. Ngatisararamei upenyu artificial, ngatiraramei upenyu chaiwo chaiwo. Hapana munhu angagona kutongera munhu kuti iwawo uchafanirwa kuwanikwa kana kuti iwawo uchafanirwa kuwana. Afirwa. Obviously, given in Bible, rinotsinira chiti wakasununguka kufambira mberi nekuita imwe imba kana makore ako achikodzera kuti zvifanane naizvozvo. Isusu sawidows fountain of life, tiripo pakuda kubatsiridzana neshirikadzi dzemhando dzakasiyana idzodzo. Kurudziro yetiri kuita kune shirikadzi dzechidiki, tinotanga tadzidzisana kuti unofanira kurarama sei. Ziva Mwari ndochinhu chekutanga. Wakutsvaga mubatsiri unenge watokundikana, like inini ndiri widow. Yeah, manje, murume wangu akashaimira Jenrod. But pfungwa dzangu hadzina kufunga kugara. Ndakafunga kutsvaga mari kuti nditange kutsvaga zvokundibatsira. Saka zvinezvi ndinotoona kuti zviri nani, ndiri kutotsvaga, ndiri kutoimprove. Handizonyanya kuita stress yekunyanyofunga murume wangu zvinenge zvichiita nani, but at times unenge uchimbonzwa kuti zviri kundiomera. But ukangotaurawo nevamwe uchimbonzwawo nemafriends vanenge vachikubatsira vachikupa maadvices. Unotanga kuona kuti zvinhu ukatanga kusenzera nemaoko zvinokubatsira. Mawidows, mari chaiyo yekuti tiwane kurarama iri kutinetsa. Hatina mari, mari yekubhadharira vana school fees, dzimwe nguva unotomborarawo nenzara nokuti zvinhu zvine zvisina kutengwa. Panenge kana ndiri seni ndinoita zvekuwachira vanhu magumbeze nekuitira vanhu majuti. Asi dzimwe nguva mari dzacho hadzibatani, dzinobuda mbichana mbichana. Plus hadzikwani kuti nditi mwana school fees kuti nditi inini kudya chikafu chaicho hazvisi kuita. Nokuti unotarisa zero raanenge asiwa ari woona kuti pane maedges ekuti nyama dzichiri kumuka dzichiri kuda zvadzinoda. You can't pretend kuti handifaniri kudaro.